tiri kutambira messages kuti MEF iri kushungurudza vanhu. Tarisivha mareports kubva kukuwadzana 5 uku kuti vaunganidza madzimai ese vakavaudza kuti hakuna munhu ane mwana asiri kuenda kuchikoro, hakunazve zvakare munhu anoenda kudemonstration. Vakomana, makazvarwa muZimbabwe here kana kuti muri vanhu vekudonha kubva kudenga? Regedzai kuzviisa munzira yekutsamwa kwevanhu, nekuda kwekuti mukada kuzviita chidhanana munoita dambudziko. Musadherere simba remasi. Siyanai nezvamuri kuita. Isu hatisi kuratidzira kupidigura hurumende. Vana veZimbabwe vari kuratidzira kuti vaise zvinyunyuto zvavo pamberi pevari kutonga. Ndosaka manzwa roadmap inotaura kuti the march yekutanga ndeyekusunga zvigananda vachishandisa inonzi citizen arrest. Zvava kuna President Mnangagwa kuti vari kutaura here kuti ivo vanoshandisa ma-state resources kudefenda vanhu, kana kuti ivo vanoenda pamberi penyika voprova through the judiciary system yenyika kuti zvigananda hazvisiri kubira nyika. Kana vari munhu ari kutungamirira vanhu, tichaona papriority yavo kuti vanoadresa here magrievances evanhu kana kuti vanotsikirira vanhu. Mukaona masoja akugadha kumba kwaTagurei, mozviziva kuti president is giving immunity kuzvigananda. Mukaona masoja akugadha kumba kwaWikino Chivayo, moziva kuti aiwa immunity iyoyo iri kubva kuna president. Saka president havasi president vevanhu. Ndosaka manzwa roadmap yazonzi kana zvangodaro chete musi weSaturday munhu wese kuState House. Ndo mamiriro akaita zvinhu. Saka varume, this is politics. Nyaya dzepolitics is not foreign kuna Comrade Mnangagwa. Vanozviziva. This whole thing has got to do with building the nation. Tiri kuzviita mumweya wekuvaka nyika. Up until today, taifanirwa kudai tatowana an address kubva kuna president. Tinozviziva kuti zvimwe zvacho zviri kuitwa naizvo zvigananda izvi zvinonomosha uku, zvodzoka zopa ripoti yakanaka kuna president. Ndosaka muchiona kuti musi wavhizita president Mnangagwa pachipatara pakaitwa batai kutakura madhende kuenda kunoisa mumastoreroom kuzama kuklina nemadziro. Ndo zvatiri kuda kupedza. Isu tiri kuchema nematambudziko anozikanwa. Takataura musi uno tikabudisa nemavidhio kuti VID, Bulawayo and Gweru iri kuita zvisina kunaka. Vari kuita huori. Tikabudisa matracks nemavideos anga aine mavhiri abudisa simbi patinopasa ichipfuura paVID nekuda kwehuori. Saka siyanai nevana vaite zvavari kufanirwa kuita. Siyanai nezvamuri kuita vafana. Vakomana, Agrippa Guti, please, namba dziri pa channel pano dzeRevolution inamba dzangu. Ngatitaurei mashoko anoresonata seyouth. I'm going to post again these numbers pano. Hatisiri kuita hide and seek games pano. We want to address issues enyika. Ndo zviripo. Kana paine vamwe vane agenda yakasiyana neiri kuita vana veZimbabwe, I have been speaking on behalf of Zimbabweans for months now, and I'm not operating in hiding. Pasine zvamuri kuita vakomana. Hamuite in NEF vanhu vachifa vasina mishonga kuzvipatara.
hamuite MEF vanhu vachiparara mumarodhi nekuda kwemaaccidents. Munoita maMEF kana maakuda kutsikirira kodzero dzevanhu. Aiwa, musadaro vakomana. Musadaro vakomana, siyanai nezvamuri kuita izvi. Tiri kutotsvaga youth ine simba serenyu, kwete rekuinjektwa nemari yezvigananda. Simba repatriotism rekuti tibatane sevechidiki tigadzirise upenyu hwevabereki vakatibereka vakatambura nenhamo yekuti zvara, vakutambura nenhamo yekushaya chekudya. Imi youth muri vibrant, munogona kusenza masikati neusiku. Ndimi vanhu vatiri kutsvaga. Isu hatisi vavengi. We don't have a problem with our intelligence. Ini nhasi uno ndogona kufamba nichienda kuintelligence yenyika yedu nekuda kwokuti whatever the zeal yandinayo is not centered on power, but patriotism yangu iri towards the progress of the nation. Saka why muchiita zvamuri kuita vakomana? Siyanai nezvamuri kuita. Kana president vachiona kuti the national security is at risk, he needs to come out, address his nation. Ndo baba venyika. Matambudziko aritaura nayo Zimbabwe, matambudziko chaiwo chaiwo. Siyanai nezvamuri kuita vakomana. Kana mune dambudziko, I'm going to put the numbers pano. Taurai, I will be having the phone overnight. Yozodzokera kuma admins mangwani.